Okay guys, share live old page, share live page kwedu mova madedza vamwe. Share live mova madedza vamwe guys, tiri ku new page saka vakawanda vachasara. Share live. Share live guys. Thank you, Mari. Thank you, my sis. Guys, ndoda kutanga imwe live kuti vanhu vauye kuno. Saka mukona ndatanga live ku main page musaenda. Anditika musaenda murambe muri pano. Zvakatanga kuna Jongiwe. Apo Jongi angu anoita ndokudzika kunya kuzi omwa mvura. Tuma mvu ari kunze mvura achinunga zvake chikafu chake. Zvanzi naJongi mvu akuda kubayira naye. Anogara mvura achimwa mvura achigeza nemvura. Ini Jongi ndichigeza nemadhodha mazuva ose. Sei zvakamborongwa sei. Nami ndakakuronesa nevanhu chete ari panze kudai iraone. Zveni Jongi akasvika pana mvu. Tiri pano mutulisi ndopatiri pamalive panapa saka ndinoti vanhu vauye kuno saka ndatanga live nemwe phone ku old page kuti vauye kuno because vachasarira. Guys, uyai ku new page vari kundiona zvavo. ndochiwana kuti chikafu chakadaro mumwe chikazi madei kutevera ini ngoma zveni mvu akasiya zvaita ndokutonana naJongiwe avo guys, we are ku new page. I can see kuti hey makarova mafamba nebhora mateve ku 200 and something. We are ku new page ndokuri kuitirwa live. Izvo zvindiri live pane 2 mafoni. Anditika pana ngoti ndikuzivisei kuti live iri kuitirwa ku new page. Chiuya ikoko because pana apa pamuri kuona apa ndichakata live iyi. Saka we are ku new page. We are ku new page guys. We are ku new page redu rema live riya. We are number ndikuona uku iri kukwira kune ku old page. Number yatokwira ku old page ku new page ichiri pasi. Ndiyo yauri Feli, yauri yo ndo new page. Feli where you are is new page. Andika uko kune 240 something people uko tiri ku old page. Uyai ku page rakanzi SIS MELLY's diaries live. Ndora page redu rema live chete iroro. Uyai ku page rakanzi SIS MELLY's diaries live. Ndo live page redu rema live iroro chete. Arina vamwe vanoitira ma live nderedu so that vanoda kuzotenga masters vaya ari baniwe ari iswi red flag. Saka pane kuti murambe muri 200 and something uku chibva matouya uku kuri kuwanda vanhu mubve matega vamwe vauye ikoko vasasarire because tine nyaya nhatu dzichada kuti pisei pano nhasi. Saka dengodedzai vamwe vauye ku new page. Ehe guys, imimi muri guns thanks nekuti varaidza. Thank you Milly, thank you Milly. Imimi Patricia you okay, uri right pauri Patricia Nyambo uri bopa uri papo. Imi vari pano Milka chitega ivamwe chitega ivamwe mubva mashare life kuti vati vauye kuno kubva ku old ningirikiri uko tingotangidza pamwe chete because tichanonoka kupedza toda kukurumidza kupedza anditika. Saka guys, donedzai manamba ari kukwira uko aya, donedzai manamba uyai ku new page. Uyai ku SIS MELLY's diaries live. Uyai ikoko. Nokuti murama mchikwidza ma numbers uko. Ehe.
tungamirai chivi, uyai kunew page guys, kuda motsi tiamai ingosechai kuti Sisi Melly Diaries live rinobuda, uyai ikoko. Yeukai makuvaro, uyai kunew page Sisi Melly chagai rakanzi patience taonezvi Sisi Melly's Diaries lives muchariona. Kune vamwe varikoko vakatokumirira ikoko, chiuyai ikoko. Anzi ndiri paribo, Tana uri paribo, Roslyn Zapasi uri paribo. Yes, muri paribo. Guys, kana maenda mawana page tegaiwo vamwe panapa vangogara vaenda ikoko. Hilda rakanzi Sisi Melly's Diaries live. Uyai ikoko. Uyai ikoko. Uyai ikoko. Chiuyai ikoko. Tuonesane. Uyai ikoko. Hanzi naDiana Moita vapo ndizvozvo chaizvo wagonesa Diana. Pane vamwe vachiri uku. Pane vamwe vachiri uku ndo vatoda kuti vauye ikoko. Because muchazonditi kwanzi recap ndo yandisiri kuda. Recap. Zvokuzonzi recap. Handisati ndaona letu guys. Dedzai letu. Mugodeidza Idha Marwei. Natasha Stolle. Handisati ndamuona. Mugodeidza Tatinda Molin Knox. Handisati ndamuona. Mugodeidza. Vakawanda. Vakawanda. Mugodeidza Mama Jane Chishongo. Handisati ndavaona. Idha Munyambiri auya. Anditika fadzai avepo. Takawanda guys, makawanda wasipo. Patience taonezvi handisati ndamuona apa. Patience taonezvi handisati ndakuona uku. Uya. Patience taonezvi. Uya. My blessing totama. Hamsati mauya ku new page. Uya. My kuda sizivela. Yes. Ndo new page iroro. Muri pari right. Pani handisati ndaona. Right. So guys, itai muchivatega tikurumidze kufamba. Yeukai makuvaro uri paribo ndipo chaipo. Andiri kundiona ndipo chaipo. Saka chitegai vamwe guys, imi chitegai vamwe ngachifambirai vana muchembere fufuso kwa asati avaona. Chitegai ndikate iri pamusoro live. Yamuchasara muchindiona ndo the right page. Yamuchasara muchindiona ndo page ratiri kuda iroro. Right, let me finish it. Right. Vanga kuti somebody tag me kunyikiri ku new page, right? Yabvisa kuti gainingosiya ini. Kuti vaozoona vagotevera ku new page. Right. Tave pano guys, yes, itai muchivatega TC chunga. Ndauda kutaura TC asana muona pano. Right. Yes. Andei guys, ngativadedzei vauye, ngativadedzei. Tave ku new page, tabva ku old page. Tine nyaya nhatu. Saka ndatirega nditange neiyi. Handitika itai fast guys, vategei vamwe. Tinopana patimboiti malife tiri less than 700 munozviziva. Anditimaona ranze old page rasara ku old page. Don't worry Sharon. Panapa muchapiwa fast. Panapa vari kuti mapage page don't worry. Mapage muchapiwa fast pano because panapa ndepekuti andikune vaiti vari kuda masters and what not. Saka rino iri rinenge rine content imwe chete. Harizouyi vanhu vakasiyana sezvatiri kuita uko kuti i-community page anenge achida kuita live yake anongoita live yake. Pano apa panenge pakungouya inini panongoti live ndendiri pano ndiri one. Saka content yacho ndauti muchakurumidza kupiwa mabheji. Nevaya vanga vasingamawani makuzomawana mabheji. Andika nemasters takuzoaplayira masters takuzopiwa. Ku old tangasingapiwi masters because tangachisanganisa macontent akasiyana. Saka zuka anga asingadi izvozvo. Andimaona. Saka panapa kanzi live. Sisi Melly's live pano moza kuti ndini akuna mumwe anenge aripo. Ndini. Asi ku main page redu ku mother page kukanzi live, it can be my banda, it can be Evangelist Deborah, it can be Mkoma Mo Boys, it can be Vana Apostle IK. Andimaona. I-community page iro. I-community page. Andimaona. I-community page. So panapa pane privilege akawanda because hatina kupiwa red flag nasuka. Hatina red flag hatinayo. Saka mabeji yenyu don't worry. By next week mabeji mnenge maanawo. Andimaona. Masters kuda pamwe tinenge tapiwa amenu. Andimaona. Vanoda ku advertise vavai. Tinotakapiwa option yekuti tinotopina zvinhu zvenyu zvinenge zvichitengesa zvega pa page apa. Vanoda kutengesa zvinhu zvavo vavai ma endorsements. Pana zvinenge zvichingoita uko tanga tisingapiwi because tanga tichisanganisa ma content. Angachida kushare aingoshare. Anoda kudi anta zvaanoda uko kushare. Saka zuka ningasingadi zvisi angada ngoti content imira iri one yakadaro. Saka I think manzwisisa nditi kuti nemhaka yei kwaitwa rino page kune vanhu vaikumbira nyaya dzemasters, vamwe vakakumbira nyaya dzema PayPal. Andika ndikati ndichambofunga nezvazvo
handiti zvePayPal izvi zvemasters aizvo ndakangoitira kuti vaya vanenge maghost mamwewo anenge achiti tinoda kudidi vasaonekwe mazita avo saka tinoda kungoita zvese tichaita option yacho yemasters iyoyo toita option yacho yemaPayPal when the time is right handitika hey when the time is right handichachingezi seria yes panapa zvazvokuti ukangoona kunzi SIS MELLY live isainoti zati ndini hakuna mumwe ndini pano handimaona hakuna mubve malaika page guys kana mauya kuno ibva imalaikawo page chibva imalaika page kuti muone manotifications chibva imalaika page kuti muone manotifications ukoko kana urimo mcomment section unoda kuita wamalive ako handitika urimo mcomment section unoda kuita malive ako chingotibata kana kubata madmin uko ndekwe munhu wese kumother page ndekwe munhu wese anomaona kana uchida kuita malive ako buya zonge because community TV that's a community page saka munhu andaita malive ake uko handitika ndokwanenge chidi uchiitawo right guys and number yedu chiri shoma zvaibva ndasati vajaira but muchavatega vategei vauye vategei dhumela ausi chiera fainuri sei vategei vauye kuti kuti vajaire panapa guys maswera sei mamuka sei manheru muri seiko guys manheru akanaka sandipanani njani madhekwana abudzi muri seiko guys I hope you are all good guys. I hope you are all okay. Anditika tasangana zvakare pachirongwa chezuva ranhasi chandisingazivi kuti tichapedza nguva iyi to be honest with you guys. Andika nditoriwo nehope dzekuneta kushanda kwanandi kubasa wanandiriko ndichitonetsa kana netseka. Anditika ndine hope asi ndatozotega ndite zveplay. Anomaona because tine a long night. Handiti tine a long night. Saka tati nhasi nosatambotanga kuti tipinde panyare gai ndikandataura zviziviso zvangu zviri pabepa apa nokuti ndikazozvikangamwa ndozozvikangamwa zvidata live yangu yebotro aiwa inozoti blokesa page as long as iri live isingablokisa hatiti malive azvinhu zvisina basa anoziva hatingoiti malive ekuti vanhu vanoita zvinonyasira nekudidiri hatidoblokela page takasiyana nemamapage isusu page redu moriziva kuti rine zvaro zvoga andimaona saka hatiti page yekushama nekuzodidida aiwa hatizodi izvozvo right chekutanga guys ndine vanhu were I want you guys to be honest with me sandaudiza guest wedu kutanga I want you to be honest with me guys handitika tine vanhu were 3 kana ndingangoti ndine vanhu were vanogara muJoburg kumukuku do I have people who stays kuJoburg kumukuku ndinavo here kana muripo ndokumbirawo imi moga handitika mungoisa saine chigumwe kudai mucomment section ingoisa chigumwe kudai kana paine vari kuJoburg kumikuku handiti anogara mumukuku wake ari zvinhu zvisina kumirira zvakanaka ari kuzvigarira mukuku wake handika ukanyaradza munga unojambiwa nezvakawanda augwase saka kana uripo uri mucomment section unozvigarira kumukuku waka kuJoburg kana kuPretoria handika kunana deep flute kumukuku kana tukupi ingoisa thumb tikuone isa thumb hanzi kuungano aizvi kugoya havasi kuita ngano ndichavabvunza kuti vari kuzvifambisa sei animaona please kana aripo anogara kumukuku kana pasina it's bo muripo here vanogara kumukuku usanyare ukanyara haugwasi muripo here vari kugara kumukuku kuJoburg handitika pana hapasi pekusekanwa pana hapasekanwi saka don't be shy don't be embarrassed pana tiseki vanhu pana patinotobatsira nekusimudzirana saka kana uchidada nezvauri do not try to fake life do not try to put yourself in somebody's shoes kuti unzi usada kutira kufita zvauri izvozvo mwari ndo pawakakuisa panguva ino uchasimukawo muripo here vekumukuku antika kuJoburg vanogara mushaki kuJoburg ari kuziva zvinhu hazvina kumirira zvakanaka John Kariwo you are lying my brother that one you are lying John Kariwo I like you very much but this you are lying John imbomirai mafanisi I am dead serious Pretty Mbudla okay all right let me write your name down thank you for being honest but usafunga kuti ushati juta Pretty because tichasvika apo tinosvika hapo saka kana uchiziva kuti uri kunyepa ugara utaura aiwa ndiri kunyepa handitika because tichasvika hapo handiti nokuti guys handisi kuita zvinhu zvekujoka guys ndikuita nditaura zvinhu zvemachokwadi hanzi Sabelo Shingambuli all right muri kuJoburg guys ndozonitaurira mukuku kuCape Town ndikutaura yemuJoburg handiti ndikutaura yemuJoburg pakaitani futi hazvinei hazviyemurwi all right hazvinei hazviyemurwi yemurwi all right
Collector banda. Collector banda. Ndizvo. Right. Rekupedzisira ndatora Yolanda T Mukombe. Yolanda T Mukombe. Right. So ndatora 5 people andika these 5 people vandatora ndokumbira kuti chingopedza panapa. Can you please get hold of me ku WhatsApp kwangu? Can you please get hold of me? Tine ma packages ma food hampers atiri kuda kukupai andika pane fellow diary andika member ichauya kuzokupai kudzimba kwamuri kuti muri kugara kumkuku ikoko. Andimaona kwamuri kuti muri kugara ikoko kumkuku ndokati chiona kuti muri vanhu vari honest kana kuti muri kunyepa andika pane ma food hampers amuchange muchiwana anti kwete kwaiko zvino chete aiwa muchange muchimawana mwedzi nemwedzi kana muri pachokwadi. Kune ma food hampers maraisi mafuta ekubikisa maflower sipo dzekugezesa anditika nezvimwe zvakadaro daro zvamuchange muchiwana anditi kana musanyore maghost ansandaona ghost riripo so far. Miluka ku Cape Town tinoda kana tichapinda ku Cape Town right now tiri kumbodila neJoburg andika because munhu ari kuda kusponsor izvi iJoburg anogara muJoburg. Beverly Swanda vedu andikuita majokes chimbomirai vasikana. This is a serious issue. Chimbomirai vasikana. Right. So kana muripo guys so far vanhu ndanyora ndizvo kuti ghost kana kuti vanhu cha verify. Andimaona kana muripo andika Sabelo Shinga ndiye wanocho I hope you are not a ghost account. Anditika and hope you are not a ghost account. Tine ma food hampers enyu akatoti one day akatoti kurei ma food hampers ane chikafu chese ane matindiwo fish beans kuti mukwanise kuzvibatsirawo anditika achisi chinhu chemwedzi uno chete muchange muchipiwa mwedzi yakati ichatevera kusvika zvazoperawo asi muchange muchipiwa zvamuchapiwa kuitira kuti muimprovewo chi hatikwanise kuti tikuvakirei kana tikubvisei kukukuisai muimba chaichaiyo asiwo chatinokwanisa kuita semadiaries kukupaiwo chikafu ichi andimaona kuti mudyewo anditi mari yekutengawo chikafu andimaona mosungirirawo moita zvimwe zvinhu kana kutenga kutengesa madomatisi hanzi paiuyo kufirwa nemwana ari kuJoburg here kana ari kuJoburg yes idha kazhinji munhu anogara mumukuku imba yemazenga ati kureva anenge aine situation yakaoma zvinhu zvinenge zvakamuomera saka mukuku marenders ari pasi unogona achita 200 300 400 kazhinji kacho even kumukuku kama toilets chaiwo anenge ari kutoshiya vari hope community ndeimwe situation imwe yaya saka hatingakwanisi kuti vabvise hedu kumukuku pachatokwanisa kuitawo kuvabatsirawo nepadiki patenge tawana chete. Diana animaona so anyway ndisirewo malove nemalives kuna Clarice antika a fellow sister who's in Joburg kuna Clarice. Thank you very much Clarice, thank you very much. And then musakangana kundibata ku WhatsApp yangu guys 5 andataura vaya master enyundi now saka 5 andataura vaya musakangana kundibata hanzi simeli kugara right ifadzai chero vachizama kuseva isusu ndo vatiri kuda kuti tipe iko zvino. I go to mukuku a lot of times nini I see what is there, I know what is there, ndozviziva I know what is there. You cannot compare munhu ari kuti anzi ndoda kuseva akagara mumukuku nemunhu ari kuti ndoda kuseva akagara mu2 rooms. You can never compare those two people. Hatidi kunyeperana. I go to mukuku a lot of times ndoita macharity work kumukuku inini. I know what is there. Saka tiri kuda ivava vekumukuku ndo vatiri kuda. Kana vainazvo no problem. Anditika kana vainazvo avacho no problem. Andimaona vachangodyawo gosari racho iroro but tiri kuda vekumukuku ivava ndo vatiri kuda. Kana vaine mari hazvina basa but ndo pasundwa ivapa tichite iko ndo kwatasundwa tinde because it doesn't make sense kuti unenge uchigara mu2 rooms kana mu1 room unenge uchibhadha 1.5 uchiti handisi kuwana mari handina chikafu azvigoni andichimaona so ndo vatiri kuda ivavo. Ngatiregei anzi mufaro page yandiri kunyepa mufaro page ari kunyepa maitawana nyasha mufaro page aino mufaro page ari kunyepa ari kutamba animaona saka ndo zvatiri kungoda kuti titewo izvozvo anditi tichienda takadaro anditika right. Then number 2 kana pane amusikana ari kuda basa kana pane amusikana ari kuda basa anditika kuZimbabwe anditi kushandira a family of 3 antika hapana mwana mudiki vanhu vakuru chete antika employer wako ari ku UK but iwe unenge uchigara kuZimbabwe uchibikira hako chii vanhu vari kuZimbabwe chete nekuclean number anditika kana aripo musikana akadaro anoda basa kuZimbabwe anditika asi
zvinganakidza kana musikana akaita musikana wanodi kana kuti une hama yako iri kuda basa iri kumusha iri kuda kupinda mutauni nokuti vasikana hanzi vanogara vari mutauni ava hanzi vanotsinetsei please wobva wandibatawo anditika then ndobva ndapawo yes thank you M&E thank you M&B let's not block other people's blessings ndopatenge tasundwa naMwari kuti tisvike ipapo tichaenda takadaro tichaendawo kunherera toendawo kumashirikadzi toendawo kuvana tichingodaro handitika for now ndo vatanzwa kuti regai tidi titange navo ivava vadikara handichimaona right so kana uripo unoda basa kana une hama yako iri kuda basa please get hold of me ndokukonekta nemurungu wako ari kuuk hakwanzi handinetsi kubhadhara ndo zvaanenge achida kuti aite right pobva paita panga pane yanga ichinakidza yanga yauya guys but unfortunately yakubatwa nekukurumidza nyaya iyi pane tender yanga iripo yo 800,000 right saka tender iyi yakawanikwa one of us madiaries kune kusupply macovid kits kune imwe nyika everything paperwork yese everything I verified ndikafona kuembassy everything was legit mufunge saka ndakatonyora ndo yanga iri panumber 1 antika vangu vachida munhu anopatsina navo anosponsor then ivozoshare 50-50 anomaona it was very authentic but vanazoti ndichodai so ndichitaka kuti ndivafonere handichimaona vabva vadi vatanga vabva vatosenda message kanzi sevanhu vangatsvagaone kusaidi vawana mumwe atopatsina navo saka anyway madiaries mugari makati changamu next time unogona kungoyo uripo tendai ukapinda mutenda imomo mubva mashiyana yanga iri 800 and something thousand antimaona mari yavangu achizopiwa after vauser something like 400,000 antimaona then poita mudzimai hanzi ndimufundisi wechechi inonzi women with fire vari kuharare uko handitika vanoita kwai vanoita zvokubatsira handitika vanditontumira matestimoni evanhu avo vakawanda vavakabatsira vakapora vamwe vave nemaronda ainzi kensa vamwe vachinzi kudidi vamwe vachigwara hamene zvasingasiwisiki handitika vati ndikutaurirewo kuti kwai ndiriko kana muchidawo mune zvichemo zvene zvinonetsa muchida kuti titaurirane munovabatawo kupi kuwhatsapp kwavo handitika ndichakupai nhamba ndopina pa namba kana kuti munongoenda kuya kwandiri ndokupai namba yavo vewomen and fire mai ava vari kuharare handitika mai vamwe mai vechikuru vari kuharare kwaenda ndizivise madiaries ndinogara kuona muchikumbirana nhamba dzekuchema imbouyawo mumboonawo kuti ndinokubatsirai zvakadini saka ndo zvava tichi ndikwanisa kuti ndiite sei hanzi makatora advice yamu what advice because we don't know I don't follow Masimba anymore. Masimba I blocked him last time. So advice yake yamuri kutaura kuti advice no hadisi. Chandirungoziva nchekuti sisi we are running our own race. Tukuita zvedu. Inini I would rather take an advice yemunhu anouya kuzondiudza personally kuti itai chakati sisi meliko madi kudai apa. Yes, and tore live dzevanhu vanoita vanowawata kuma street. Vanoita noise kuma street. Inenge itori noise yoya. That's why I blocked. I'm drama free. And in drama data because I stopped going there. I've stopped following izvozvo. And saka I'm good. I'm cool. Ndotamba hangu pano nema diaries family. Zvoperera zvo pano. And simona. Kana ndaunoona my life yangu and comment. And ndika comment I make sure I comment a very positive comment and comment zvakaipa. Kana munhu achida kutitsiura kana kutibatsira nepano anouya odi otitaurira pana pa onditaura kana kuinbox SIS ko pakati zvinoita vakawanda. Madi kutite takadai that one tinototaura nyaya yake kuchikadoonesana ipapa. So zvakaita mwanza dzedu yakafona nesuro. Aiwa vakataura zvinhu zvainzwika zvaimeka sense cheko. Ava vekuti anoizi kuma street anditombo tererikana zvotopinda neukuku zvichibuda neukuku kana kutombovapa kana kutomboteera because handichisiri munhu kusara nditevedzana nemakuhwa guys haana chanondibatsira anomaona handisiri munhu kusara ndichedzana nemalive mamwe asina nebasa rose hazvina zvazvinondibatsira handimaona right so guys thank you very much ndo zvandati tifudze chirega tipinde kunyaya yedu yechikamu chanhasi regai tibve tangoti changamu kuita kuti vamwe vachapindawo nekukurumidza regai tifonere guest yedu yekutanga asi kuuk kuri kuitika zvinhu zvinogara zvakadaro kuuk uk mune chimuti uk chimuti ndechenyu tinokupai uk right regai tinzwe nasi varume vari pano ndo new page let's hope vanoba yes. Hello, hanzvadzi dzimai imwe phone. Yes, maswera sei hanzvadzi? Ndaswera maswera sei. Tinogamuchirai mabva mangosvikirana nenew page.
tichibva kuold page anyway nhasi hatina kunyanya kuwanda because first time yedu kuitira live papage inyuwani pane zvatiri kudawo papage inyuwani tiredi pa700 but tichakwira ndozviziva deta tiri kuold page aiwa tatove kure kure chaizvo but anyway it's still okay because tikuda kushandisa irori page irori hanzvadzi makandibata mukati mune nyaya yenyu. Tell us what happened naTawanda anzi Tawandani Chibanda chii chakaitika plus Tawanda Chibanda uri kupi? Tawanda Chibanda ari ku-UK. Chii chakaitika titangire nyaya baba kuti nyatsodzwisisa. Right, Tawanda Chibanda uyu ane company yake inonzi BlueStyles inotengesa mota. Ndaida kutenga masprinter kwaari ndobva auya kuno kuZimbabwe tikatompa mari $7,000 na 2017. Okay, $7,000 US. Wow, okay. Aipa mari yacho kwaive neshamwari yake yainzi itoriko muno muZimbabwe inonzi Moses Matafi. Ndiye wakanga adhila naye aipa mari. Saka iye akabva azouya kuzotora mari akafonera muzukuru wake sekuru akanyanza ishamwari yangu anonzi Alec Gudo anogara kuGweru. Mukampa 7,000 pane pamakanyorera nawo here pasi kuti makampa 7,000? Paripo. Okay. Saka masprinter aizonzi anouya rini? makombi aya makwanda mukaya aizonzi anouya rini? Aifana kuuya within a space of two months aifana ngauya. Saka kubva 27 kusvika iko zvino izvi. Alright, kubva 27 kusvika iko zvino izvi hapana kana taxi yakatumigwa kana 1? Hapana. Mungamubvunza anoti kudi? Pekutanga ndaimubvunza akazombopedzera kunditi mari haina kusvika iri 7,000 ndakazoiwana mari ya6,000. Then akazoti nditumirei account number ndikutumirei mari. Makuzopuwe mari back. Alright. Ndobva atongozodisappear, ndobva atondibloka. Andibloka kudaro ndobva ndaenda paFacebook ndikatoona kuti ana kuchita inini ndiri wani. Takatowanda vanhu vakatotorerwa mota naTawanda Chibanda. Vakatorerwa naTawanda Chibanda. Because mutsvagiridzo dzangu dzandakakuitirai nezuro mandudza nyaya iyi ndakaona kuti Tawanda Chibanda Tawanda tawi iwe Tawanda iwewe Tawanda Chibanda unogara kuLeeds. Tawanda uyu unogara kuLeeds and company yake inonzi BlueStyles yamuri kutaura iyi yakadissolve haisisipo. I don't think he uses that anymore. Yakadissolve pa internet haisisipo. Saka that means makarowa bag mukomana uyu anorowa bag achitiza so but pari kugara zvake aiwa tapawana pari kuzikanwa kunonzi kuLeeds kuUK yuko kutsvaka dzinakaita nziro aiwa ari kuzikamwa zvekuti mumazuva mashoma ari kutevera Tawanda achanga ashanyigwa nevanhu vandakataura navo nezuro vandakakumbira ndofunga manga muripo pandakakuedhai kuti tione kuti ashanyigwe paari kugara so that ataugwe naye face to face because nezuro we tried kuti aedgwe pa 3-way call imimi not pa group call inini nevamwe vanhu vatanga tataura navo vakati Tawanda akati no akavharavhara akati ndichavafonera back but to our surprise akakublokai hana kuunblokai and hana kuita call back. That means utsotsi hwake and I discovered as well kuti akabira vanhu vakatoti one day paFacebook apa airova game iyoyo and it's like Tawanda zvaanoita kana achitengesa uyu chake chiwebsite chake icho Tawanda akakuadvertiserai mamota dzake imi vari kuAfrica mukaona mota mukaita madhiri naye Tawanda mumpi mari fair itsotsi rakati ngwarei mamusingampi mari fair aitsvaga munhu anotambisa front kuti mumusvitse mopa munhu yeye mari animona so that kana iye azotisa sezvaaita izvi nyaya inosarira munhu wamakasvitsa mari uya uyu antimaona so he has done it to several people ndo zvakati Tawanda ucho kuti vese vanhu vakatorera mari mazimari akareba hapana kana one akambopushisa Tawanda mari maoko aikumbira mumwe munhu zvokuti unongokumbirwa like ndongokufonera kuti hanzvadzi ndokumbira mundipirwe mari yangu naninginigi mozonditumira handika pane madhiri aripo handichemubva mangosaina mapepa zeni what not imi motoita kapanenge memusingafungiri anything saka ndo mashandisiro aiita vanhu
Anzi kuzvita FBI. Max, yes, ndokubasa kwangu anditoona. Ndokubasa kwangu ikoko ku FBI iko. Ndine chikwata zvangu zani ndine team iri ku behind me kusure. Anomaona. So, Tawanda anogara kuleeds guys. Saka munhu akadhila dhiri rese mati ndiye gudo handiti. Gudo ndiye anozivana naye but akadhila dhiri rese ari kubhero anonzi ari kuharare anonzi Moses Matafi ndiye akasvitswa mari. Ainzi tipe mari iye ini ndakamuziva through Alex. All right. Mirai. Saka pane number dzimwe dzamandipa muchiti ndinofunga kufonera munhu ndiye andigudo. Ndi Alex Gudo ane right ari online. Regai timufonera utinzo kuti ari kuti chi panyaya iyi because guys this is a garai makaziva mukaona kwaita mota dziri kutengesa pa internet nemunhu neinonzi BlueStyles animaona BlueStyles hakuna effect munhu itsotsi munhu yeri tori tsotsi anzadzi gudo makadi yenyu Vagudo. Hello. Yeah, network yawo ndingaruka wada tukunzwa vanhu vakutsa kumasure but so guys, I know a lot of people vari kutenga mamotikari especially zvikuru sei vari kuAfrica muri kutenga through the internet andika please be very very careful. Neona kuchita kutengesa mota. Remember 7,000 yakaenda. Hello, Vagudo. Vagudo, hello. Network yawe ni yakadhakwa. Network yawe yakadhakwa. Avasikunzwika. Right. Saka guys, tichakukandira ima pictures atawanda. Antimaona. Tichakukandira ima pictures atawanda. Anditika then moziva Tawanda ndiani. Anzvadzi sorry yenyu anditika Tawanda we tried kuti titaure naye zvakanaka Tawanda akatsika ngovhara ati no ari kuzokufonera ari kudidi achakubatai achadidi achasova nyaya. Tawanda did not unblock you akakublocka i anditika so imimi zvomoita momirira yenyu kune vachamushanyira paground including one of your cousins andika iya vachamusvikira nokuti pamba pari kugara aiwa tapaziva tiri kupaziva kunonzi kulidzuku vachamusvikira ikoko anditika 7,000 guys it's a lot of money imari yakawanda yekuti unongotorawo pamunhu guys munhu okubloka right Vagudo vakufona mirai tinzwe Vagudo makadii Vagudo muri sei Vagudo network yavo iri kunetsa ndosara vere kuti Vagudo naye hanzvadzi vegweru ndosara vere kuti Vagudo kana kuti nickname anotonzi Alex Gudo iseneme yake hey zvakaoma vanoera gude tsoko network yavo iri kunetsa vabva vadonha andika so pane vadakupa yakanzi veku2 maiona here ndeyani iyoyo ndevamwe vakatopa mari naTawanda Chibanda ndevamwe futi vaTawanda orit regai tibate vamwe vacho vechitua Tawanda paasvika chingoma chikarisa chinenge choda kudambuka ndo zvinoitika chingoma chikarisa chinenge choda kudambuka ukaona vanhu varume vobuda kuda ende Tawanda itsotsi chero guys Tawanda anoita kujuta vari vanhu vechirume kujuta varume Tawanda kuita kubira vanhu rume ende haavhundi kuti pandosakanikwa neni tinoiswa banga kana ndourawa tozamusisanobira vakadzisi kubira varume iri atori expert chero panyaya dzekubaidzi Tawanda Chibanda asi Tawanda tichakukanda zvakotodi tokuexposa zvakanaka nawo tatu vanhu vakuziva seshande newe guys mukaona company inonzi Blueprint musatenge chinhu ikoko Tawanda itsotsi kune vanotoziva Tawanda itsotsi haisi kupindawo futi yanhingikiri yanhingi wacho imwe yacho H2 right itsotsi guys rudo rwashe hapana polisi inokandwa inodedzwa don't lie
hakuna police ndoizwa because paperwork yese tinayo. We even recorded him nezuro. He admitted anoziva nyaya idzi. We have my recordings nezuro. Takamurecorda nezuro when he was talking tichitaura pa phone. Haana kuramba anotoziva nyaya dzake, anodziziva. But munhu angori tsotsi. We recorded tine ma recordings ake nezuro. Antika tinawo even number dzake dzakazoisa agreement of sale yakaitwa yekutapiwa mari. Munhu wakashandisa hama yake kuti amusendere mapepa akati ndipe number dzako dzemapepa ako eku-UK ndinyore, dzikaiswa dzake ndo dzitoripo. Anomaona ndo dzitoripo idzodzo. Saka atingamboiti zvinhu zvokuti anzwa heye kudi titoziva zvatikutotaura takatomurekodha nezuro. He knows his story and haana kubira munhu one. Ane mukomana wekubait bridge umwe auya watu akabirwa mari mukomana webait bridge bridge anenge atorerwa kuma 11,000 USD wekubait bridge. Mukomana akatorerwawo 11,000 USD. Imagine guys, 11,000 achitenga maquantum aiadvertiswa pa blue security pa inonzi blueprint yoyo. Anomaona pa blueprint yoyo anoisa masprinter maquantum ipapo antimaona otumira vanhu vodi votenga antimaona muchionesa makombeni watinoti 11,000 yakatorerwa. So he's not gonna do anything. Atitovhunduke ende atitokwatiswe zvokumhanya. Mari inonesa kushanda, mari inorwadza. Ingati munhu akabigwa 500 rand chaiyo kutorerwa anorwadziwa kuita unge achatsemuka. Chigaya 11,000 ne7,000 ava hanzvadzi vari apa vakatorerwa 7,000 US dollars guys. Handichika 7,000 imari yakawanda mufunge. Imari yakawanda because vakawanda havana mari yakadaro. Anditi ukatoiwana umwe munhu anotosimuka nemari iyoyo, anotosimuka nemari iyoyo, kutosimuka kutenga business yako, kutosimuka kutotanga kuita chimwe chinayo. But vanhu vakanda vari kutambura because they don't have that kind of money. Anomaona. Saka let's not tirambe tichinosora tichibhabhadzirana nembavha idzi. Mbavha idzi ngadzimboexposwa. Ina ndapasana zvokuti chero uri pano akonotevera pano, but kana uchinge wazouya uchinzi wakabira vanhu zvinhu andika tinotanga takubatawo kuseri kutigadzisana nevanhu vako. Kana ukaita rude then we'll bring you palive kuti vanhu vazive kuti uri mbavha. Andimaona uri tsotsi. Saka garai makadi hands it's hustling BGT to hustling yacho yo yamuri kuti hanzi it's hustlinga muchapinda muvhu naye muchapidiguka kudai muchapidiguka kurola maziso kudai nguva isina kukwana ni yamuri kuti hustling chiba mari dzevanhu. Kune vamwe vanhu nemisodzi singabudi singafanirwi kubuda. Kune vamwe vanhu vanoto vokuti akachema kudai so things will never go well kati mupenyu wako. Zvinhu zvinoitika munokonzesa rufu mudzifamily dzenyu nenyaya yekuti hanzi hustling. There are so many ways of hustling dzinokwanisa kuitwa nevanhu pasina kubira munhu mari. Anditika ita dzimwe asi ndamutengesa zvimwe zvinhu, tengesa mota dzinaka zviri straight, chitengesa mota dzako dziri straight. Kana client ikatenga moita zvamakataura woshipa, it's hustling as well. Why hustling yekuda kubira mumwe munhu ari kuchema? We cannot justify kuti hanzi hustling yekubira mumwe munhu achichema. Come on guys, atidi kutaura zvinhu atidi kudaro. Hustling dzakawanda nisi tinotohasilawo papa nomuchena ndakadai indotohasila nchinhu totori muhasila mukuru cheche. Ini ndinotohasila zvokutengesa chiro chandanonga chiro chigaba zvimakeni ndikatisangana zvomurodzi ndinononga because ndizvakazvotengeswa. Anomaona ndichisiyi chikeni nditori hasla mufunge. But hustling ngaive hustling yakadi yekuti zvinhu zvako zvinokufambirawo zvinokuvhurika. Tine vanhu vakatanga vachitengesa mabands chaiwo vachibika chingwa chaiwo vachitengesa, but iko zvino vava mamultimillionaire kutanga muchingwa imomo. Handiti mwari angokumudzira urimo imomo zvinhu zvako zvichingoendeka, zvinhu zviri straight forward. Anomaona zvinhu zviri straight forward. Ngatirege kuda kufarira kuti vamwe vanhu vacheme vabirwe. Kubirwa kunorwadza. So regai timboona kuti paanoshanyigwa panofamba sei the guys then tozokupai. So hanzvadzi tawanda tichakanda mapictures ake kuti vanhu vamuone vasachadhila naye futi because thank you for coming palive. Vanhu vakawanda vanga vachida kushanda natawanda at least vakuziva kuti Tawanda Chibanda itsotsi hashandiki naye avhara vanhu chivharo. Maita henyu mufunge nekuti asenda alert kune vamwe vanga vachida kutengawo mota nani kuna Tawanda wa. Thank you sis Mary. Maita basa henyu hanzvadzi. All right, noted. Right guys, ndo nyaya yanga iripo. It's stealing not hustling. Thank you TI Brotherson, thank you anti mazvona. Right, nyaya chitu zvakare kune page riri ku Facebook uku rinonzi blessers here kana mablesser ameno mablessing ameno hani mazvona. Kune page riri ku Facebook rataya kuzotaura nezvaro nhasi riri ku Facebook vanhu vabigwa mari kuma Facebook uku. Zvandinoona ini zvinhu zviri kumboitika kupi kwatisiko isa hatiko wani naimi. Regai tingodedza munhu angoya ataure nyaya yake kudi yokubigwa navanhu ava. Mirai tisati tapinda munyaya 3 idzi 2 ndogodzibatanidza ndozoita 1 iri yega. Mirai tinzwe. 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 Mirai tinzwe.
Right. Kana uyenda save nchiti kudiko. Right. Right, mina ita phone direct. Mina ita phone direct tichu ku WhatsApp kwacho. Munzo zviri kuitika pa Facebook. Munzo zviri kuitika pa Facebook apo. Hai, ku Facebook wakaoma asikana. Imi, blessers yo ere Julie. Ko uyai ku WhatsApp kama ini ndakumirirai. Hello? Uyai ku WhatsApp ndakumirirai. Hello? Uyai ku WhatsApp ndakumirirai. Yewai. Muwe zviri kuitika pa Facebook apa. Zvamuri madairies. Zvamuri madairies genda kudzai. Imuchoda kuti vada pataya kuzotara nezve group iri zvamuri mugoindako. Mugonorohwa mari. Mugoindako futi ku Facebook group iroro mugonorohwa bag. Tikutaura nezve group iri pano. Imi mugodzokera ko futi muchinorwa bag. Munoda zvina nditi. Kune vanoda zvinhu. Mugodzokerako. Ina amene yenyu kana ukadzokera ko munongonorwa bag renyu. Right. Hello. Hello? Maswera sei ndadati asimakangana kuti mamuna appointment. Network yayo ndanchiziya. All right. Muri sei yenyu maini? Ndanditiri pa live yenyu. Muri sei yenyu maini? Tiri nani muri sei? Tiri right. Ameni ntiuzei nezvekukwama muchitambira kwamunofarira ku group uku kuma blessers. Chiri kuitika tonzi kudi group iyi. Kune page inonzi King Blessers Agents Worldwide. Mirai tinyore pasi. Mirai. King Blessers Agents Worldwide. King Blessers. But King Blessers chi? Agents. Worldwide, right. Right, group tanyora iro guys. Right. Iro group iro. Right, chi chakaitika ku group. Chitaudze makapinda same group iri. Zvongoti munenge muchingotaura muri mafriends muchingoti mazano anzi kwane mablessa chichichi. So then I came across page iroro. Then ndaisa text ku messenger nditi. Ndangoti hai. I want a blesser, but give me your WhatsApp number. So Mira isaka imi makainda ku makaenda pa mablesser mukaona blesser wamakafarira mukaminda ku inbox mukati I want a blesser. I asiri blesser inenge iri agent. I agent yacho inokuhuka ini mablesser. Agent ndiyano kutextera anditi pampa number dza blesser. Anditi akwa number dza blesser motaurana na blesser uya oturu unoda mari ukuda business wise kana kuda student fund anditi over kuda kana business ndoda zve business kana uri student kuda kubatsirwa ma fees anditi over mataura na mapedza over tichidzokera back tunokona agent wako make appointment iwo dzokera kuna agent ndiye paanozokuti zvoni toda fee ye 700 rands kana 700 pula kana kuti 700 kana 70 US anditi but alright kana unombota it's okay anditi uchitsvaga mari obva kupa kuti unobhadhara via chi vari kuSouth Africa vanonzi unobhadhara via pep or spa wosenda receipt nepin number anditi obva kuti alright anokuconnecta chi achakumekera appointment kuti umite chi blesser wacho anditi pesa apa pekutanga tanga tobupa namba dza blesser mataurirana asati akuudza nyaya yefi anditi unotombotana na blesser wako senge uya saka wama pictures awani pandi blesser wako ere uya
angari wako blesa ndiye nemavidhiyo acho mamwe achatona president Ramaphosa chichichi ndiye wacho blesa wacho angadapiwa. Okay, saka makatombotaura ina blesa saka mati makatombotaura fiafia na blesa taitotaura tese almost kana kuti everyday katona uchamba 2 days tichotaura tese and pakaita 2 weeks nsani ndabhadhara then on Tuesday ndopandakabhadhara after ndakubhadhara payment blesa uyo haachatobatiki iwewe pawaitaura nablesa muri 2 pongo waitwa hauko apo nablesa uyu aitaura chirudzi blesa uyu taitaura nechirungu accent yake waitonzwa kuti hasi muzimbabweni kana kuti muzimbabweni tatsingataure nemavhosco taita zvemachatsi iye achisenda mavhidhiyo ake maita zvemachatsi ko kana waiti ukafona ngasikadairi ndiblesa kwakauya pakudayira kuti umuzivewo ina anambobvira ndakambofona handiti but friend yangu yakazviitawo handiti ndopatazoti kose vakusaita se vakusadayira machatsi before payment tainazotaura zvakanaka but as soon as tabhadhara avachaita se havachapindure machatsi angona kuti blue tick kana kuti toona kuti munhu online achaita se haachapindure but ngatimbotirai kufona ndokufona paya phone number dzisitombopinda dzeblesa friend yangu takatodaira nemumwe munhu akati namba dzangu hadzizishandise paapo but isame number munhu akudayira kudayira neshona ilo munhu akudayira akakudayira neshona akadayira nechirungu because communication yekuti mumwe ungotaura nechirungu because patsvagiridzo dzangu dzandaita inini paafter wani panyaya yakuseni paya patsvagiridzo dzangu dzandaita ndaona kuti mablesa yenyu aya mazimbabweni ari kupoza as if manigerians masouth africans vanhu vekune dzimwe nyika but mazimbabwens and normally they are targeting. That's why you see handisi kuti nemhaka yemaita pafunga ipapo kuti imi muri kunzijoinai mublesiwe motenga manzibvisai mari handiti kutoti ublesi kureva kuti hauna chinhu uri kuda rubatsiro yainzi ini ndiri agent saka ndoda fee usati wanyita blesa ndoda fee yangu yekukuconnect pamapictures awasenda aina Cyril Ramaphosa and what not anditika that guy vanhu ari pamapictures are not the real blessers. Mapictures aitorwa aya evanhu vemuno South Africa muno ndichakutarisana ningikiri ndichakupa link yacho ipakatoka mapictures mutsvakiridzo dzangu dzandaita ndo mapictures aidownloadwa maipiwa iwayo muchinzi ndinushu avasitoriwo mablessers acho ende vanhu vakuru vachigame ichi mazimbabwens ndori kukurovera ichigame ichi kugroup iroro iprivate group handiti unotoedwa nemunhu ari mukati ini ndakangoiona saka it's not a private group because ini ndakangoiona ndandaenda kumessenger because nyango makatasa pagroup iwo makatienda pagroup iroroka unotoona pakatonzi connections inbox your number chichi inbox where you are even ma status agenda nekusenderai ayaya anenge achitonyora kuti connections are now on for gaps for Botswana for Harare for Masvingo get connected chichichi saka nemaphotos aizosenda blesa wacho so isitatofunga kuti zvinhu ndizvaichokwadi friend yangu ndarakambotanga kuti iende but blesa wacho abhadhileya uyu wangu yabati I'm in gaps nandakusauth but family yangu iri kuya best so ndoda kuti meet up organize naagent wako anditi indakati friend yangu imanje handina mari friend yangu yabvaita unokwereta chimbabvu wako zvaari available blesa wako chiita iwo uita se umone first since situation isina kumira mushe tidzokere kupi kumba ikristu wakaonawo wako akakupa mari tokwanisa kudzokera kumba kune vana nokuti situation haina kumira chi haina kumira mushe akatondikweretera mari chimbadzu 700 chipula 700 rands iye ari kusouth ini ndiri kuBotswana right saka mainzi in return mablesiwa imimi lese mableswa lese maizonzi mableswa sevanhu maichata navo muchicommunicata imimi in return vanhu avaingokublesa imahara mama vaizoda chii in return iwo vakati we meet up anditi then I will give you the money because unototaura mari yauri kuda iye wacho agent wacho ndiyaitokudza kuti yakabvunza inoda mari unomudza kuti 10,000 rands kana kuti 10,000 dollars kana kuti 1,000 US. Right. Muningi how old are you? 30 uchiri mwana. Ndoda kumbokudzipa lesson mbijana nditi muningina. Ndoda kuti utore a lesson from a sister anditika to you.
Do you know chekutanga makanzi you were going to meet up? They makaita meet up, or have you ever had my cases evan vanonzi vakaenda kuno meet up nemunhu kana wakanyengwa nekana pa internet? Let's say wakanyengwa nepa internet kana kuti arida kumupa something and then that person, that girl never returns. Also one kwa ari mavildi kana mvura akafa kudara. Have you ever heard of such cases? Ndine live yandakamboita about social media. But ndaitaura hangu ndakarerekera kuvana zvikuru. But ndakuona sekuti kuvana kwacho nesimu nemi vanhu vakuta kufunga kuti tikupinzei kuma lessons akafanana naiwayo. Handiona. Ndikatopa story yakaitika muno South Africa. Yemwana akaenda kunosangana nemunhu. Asangana nemunhu yakabva totorwa ipapo same time akanovharirwa iri vari manikiki drug lords. Animana, if it munumati chiko vanoshandisa vana kuita zvichihure ava animaona vakanomuvharira muhotel vekuti vaipa hotel pachina iyai mukomana uyu aitsvaga maclients achiadvertisa nemapictures emwana uya maclients obhadhira mari kumukomana uyu musikana ega rakavharirwa mutrash akudhozwa nemadrugs everyday mwana mudiki ane 15 years animaona varume vouya vorara naye vopa mari kune mukomana uya. It happened for a very long time abereki vatsvaga mwana asingazivi kuti mwana ari kupi. I think that is the only girl wandoziva akasurvivor. Vazhinji vaizowanikwa vakafa kana kuti vakatoshayikwa zvachose vakaburitswa munyika muno makaiswa kune dzimwe nyika nekuda kwezvozvo vachitwa mahuman trafficking iwaya animaona. Saka hakuna munhu anokublessa munin'ina zvokuti anokublessa wausingasiviwe agongokublessa kuti ndakublessa 10,000 yomundo chindako unotanga business rako asingakuzivi zvachose. I've never had such cases except maybe panoitwa zve-charity work pekuti wauya panapa wachema ndine dambudziko rangu rakadai then unyatsona kuti zvinhu zviri genuine because tichataura palive kuti vediwe ngatiitei 5 cents tibatsire munhu ushu kwete kuti ndinongonyuka ndoti murume ongonyuka mucomment section oti ngatisangane kugames pakati ende wotokwira uchinosangana nemunhu wausingasivi. Pane zvakawanda zvinoitika mainini zvakawanda zvinoitika zvakawandisa. Let it be the first and last kuti utambe kumagrupu akafanana King Blessers Agents aya wazwa ukaona munhu anoti kwanze chichi zvimagrupu izvi kana mafriends kana chipeer pressure ratiza nopenyu wako uona wakatirwa ka 700 rands maybe that was the only money waive nayo apa wakwereterwa uri muchikwereti right now uri kwereta mari ini nakada zvokundikweretera iye mari yakabhadhara ndo mari yafanira kukurisa kuenda kusapo nevana institution yakadzidzira ini nakandisa saka kaita zvokukweretera mariyo imari saka yamuva udzosera so foni yako yadzora volume handisiti wakabata muromo wemouthpiece kana kuti ya yakunzwika manje unova kudzosera iri 800 iri 900 rands. mari iyi wakaitumira rini kuvanavo? Is 2 days ago ndakanditone proof yereceipt rwacho randakatovasendera. Saka uchingopedza kutumira uchibva watoblokiwa? Havabloki vanova vari online but vanenge vakusa kupindura. Unotoona munhu achienda online but haapinduri. Friend yangu iri kungoblutikwa chete haachapinduri but 2 weeks back kunyange wakatotexta vaitopindura muchitotaura naye muchidii but as soon as mapayment angomabusiness hapasisini havachapindura vachedi. Saka agent wachida muti zvoni aiwa because ndazomukweshena makusensita akasvika kuti apply for a refund. Ndakati ndo apply yakupi for a refund zvanzi kwakwambotangira kupage kati ndo apply how for a refund papage iyoyo how I apply for a refund haachandipindura. Nai uri kushanda here munin'ina kuBotswana? Ndiri kushanda mumba. Maproblems aunawo makurukuru akaita kuti ufunge kuenda kunojoina group remaBlessers aya ndeapi? If you don't mind. Situation ninge iri kumba panenge pane vana pacho zvinenge zvichiitika zvinenge zvisina kumira mushe saka unenge wakupiwa pressure yekunzidzuka kwevana vako saka then unenge wafunga kuti pamwe ndakadai ndikaona mari then ndokwanisa kudzokera kumba nonotanga something ndine vana. Ya une vana vangani? Ndine 2. Vana vako vachigara nani? Vari kugara nambuya amai vababa. Mbuya mai vababa. Saka mai mbuya mai vababa ndo vari kuti dzoka kuzochengeta vana vako. Iwe uri kutumira chikafe? Unenge uchitumira but masituations achikuti unenge wakarambana murume wacho. Saka izvo zvinenge zvichingoitika zvichingotaurika.
tiudze chii chiri kuitika munin'ina pamwe tinogona kubatsira. What is going on? magariro acho anenge akaita vana zvazvokupa munonga kuramba nemurume saka pamwe pacho vanenge vakusada zvokuti varamba vachichengeta vana vangoda kuti munhu auya azvichengetere chi vana vake. Hauna mai vapenyu here iwe? Hauna mai vako vapenyu kana kuti vanin'ina vako vari kuZimbabwe kana anybody anogona? Handina mai nababa vese vakashaya. Ko vana sisi vana bhodhi? Sisi ndinavo vakaroorwawo but situation yacho kuti uvati vatore vana pavanenge vachigarawo pacho panenge pasingaiti. Then hanzvadzi yangu itoriwo diki kwandiri. Diki zvokuita makore mangani? Vakafa kare. Diki zvokuita makore mangani? Ani hanzvadzi yangu? Ine 18 mukomana. Vana vasikana? Musikana nemukomana. Mombe mukomana mudiki musikana. Ende kuBotswana kuti ushande unavo vana vazviti? Hazvitomboiti. Botswana yagara inotonetsa polisi kudii hapambogara kazi murungu anobvuma kuti ugare nevana vako ndiani. Wow. Saka kuna dzimwe hama dzokuti unokwanisa kuendesa vana vasha? Pahama patorina ndosaka ndandori nepressure yekutoti pamwe zvikaita ndodzokera kumba nonogara nevana. Bosi kutozovaendesa kwambuya vavo kuhama yababa vacho kutoshaya kutoti kwangu kusaidi kwacho vanogara nani. Saka wakudziwa ukadzokera kumba kanogara unenge uchigara pakupi? Kumba kwani? Ndinenge ndandagara ndairoja ikoko. Uonemba yekuloja? Itori kuimba? Iriko yandinotobhadhara rent every month. Ko ukaningirira ukaita ndikutoya kunyatso kufika kuti ungabatsirikana sei. Ko hanzvadzi yako yaigona kugara here nevana vari vega kumba kwako ikoko? Last born yangu mudiki musikana. Ane 3 years. Pari tricky. Mukomana ndiye muhombe. Pari tricky. Saka iwe waifunga kuti iyo blessa wangamudza kuti unopuwa mari ira blessa? Anga akati 10,000 pula akati it's okay. Because agent wacho anotokudza mari kuti anzonodza blessa. Andokudza kuti zvinhu iye akakuvhunza kuti mari unomuti 10,000 pula kana uri kuSouth anoti 10,000 rands. Akati gift yaunoda ichi anzonomudza kuti mota because kazhinji kacho vanoblessa vanhu nemota. Akatosenda mafotos evasikana vari pamota chichi. Saka zvozvo zvinoita kungoita kunge chokwadi. Saka blessa nhamba dzeblessa wacho ichona mastatus ake agashirisa mastatus ake. Mapicha andakusendera. Saka ungushunga kuti munhu ane mapicha akadai achadzonga ane mari ana president amaposa angabva ndiscam here kana kuti chi. Saka zvinhu zvacho zvataingosimbisana singatozivi kuti zvinoita. Right. Ko baba vevana vari kupi? Vanogara ikoko kwarari. Ko havakwanisi kugara nevana vavo here? Wotumira kuna baba vacho? Vanogara kwamai vavo. Vanogara kwamai vavo ikoko ndokwavanogara. Kune vana ikoko? Guys, mwana uyu munomubatsira vana voindei pa? Vana voinda kupi ya? Vana voindei pa? And you were quite convinced kuti ichokwadi chiri kuitika vanhu vanotegwa mota shuwa nemablessa nevanhu vekusangana navo paFacebook vasingazivi. Ende wanga watopinda shuwa wanga watowira ufunge. Saka zvimwe dzichipera uchabhadhara chikwereti yechimbasa. Pressure yakazvinga chimbazi uyu ndiye angati zvinhu ndikudzokera kuSouth kuGapes anditi. Ngati asika munhu zvatori padhuze kuGapes it's better tindimonere kupi padhuze asati adzokera before Thursday. Changwa yangu yakati asaka toita sindakati aina ndakanasende zvaro kuita zvaza. Saka rega ndita se ndinokereta anditi. Ndotumira chi makusenseni by 8 o'clock angatopa paper atosenda mari. Ko katsvaga musikana webasa anogara nevana zvite rekona? Mari andotambira oda kuti musikana webasa achikafu woti rent kuZimbabwe nemari inotambirwa kuno. Motambira mari if you don't mind? 1.4 pula.
1.4 pula rendi kuZimbabwe ichita mari tobhadhara 10 US 10 US right komsikana nita mari vasikana vaZimbabwe harisi kuziva kuti vanoita mari iwe unogara pabasa ndogara pabasa because I think zvaikwana 10 US haningirikiri room musikana webasa maybe 40-50 US handizivi kuti mari inongonawo vamwe vanoena mapeji avo uyu nepula chikafu chavo kwozoti chikafu chavo uzoda chikafu chavo then unosara une mari bcause unongotraya kuti rega ndisevho pamwe ndakasevha ndokwanisa kudzokerawo kupi kumba ya hapana kumira mushe yeshi izvozvi ndatopererwa apa friend yako kuita pressure kuti kunza mari yechikwamba yechimbazo manje mari yawakatora ukangopa vanhu nje kungoti ointo free of charge hafange yechimbazo ndoitori wese iri zvimwe achari kuida friend and iya situation yake inotomira mushanga kweanogoti munhu wako aitora mari yechimbazo munhu aitora mari yechimbazo anogoti anoida friday mwedzi wapera zvazvo zvokungokwereta zviri zveemergency here zvezvo zvokungoti takangoti by friday mari tinenge tanayo sezvo uyu atoti ada kutondiona right Mira, thank you paita a very interesting comment pana pamira iwewe uri kuti uri kuda kudzokera kumba hazvigoni here kuti munhu pane munhu yagara kutsvaga munhu webasa kuZimbabwe anditi anogara kwai kuGlenview woenda kunoshandira munhu iyeye uchicommute ako everyday from kumba kwako uchishanda kubasa kwemunhu yanga achita kuda munhu pane munhu ati ari kuda munhu panapa munhu wacho ari kuUK anti asi ari kuda munhu anochengeta sisi vake then maybe you make an arrangement kuti ina ndikwanisi kugara iko full time ndinomukama kuseni ndichienda kubasa chidzoka kumba then you talk naye monzwisisana then kana achinga abvuma unocommute to and fro makuseni unoenda kubasa manheru udzoka kumba kwako kuvana kana uchi weekend kuti maybe hausi kushandawo woitawo zvokuti uona kuti unotengesa chi uri kumba kwacho kuvana hazviiti pamari yawakasevha sofa yaunayo neyauchapiwa papa pamwedzi wapera I think zvitori nananije bhosi akakosha njekuti ndendine vana okay saka iwewe une kamari kawakasevha nditi kamari kawakasevha plus 1.5 yauchapiwa kupera kwemwedzi I think inokwana iwe chinosvikoenda pabasa yoite kungosvika unobhadhara renti wobva wakatenga chikafu chako kuBotswana pamari iyoyo wosungira imwe mari anditika wonoshanda uku kumayusa yauchipiwa so that anditika kana ukati mukataurirana ukanzi maweekends haushandi then you find zvimwe zvototengesa uri padheni pauri pamba pako ipapa unozikamwa nevanhu handikumba kwagara then wotengesa uripo kuti situation yako ite basa ite nani saka pari kugadhara renti iko zvino pari kugarani kuZimbabwe hapasi kugara saka wakanaka kola haiwa dzokera kumba munin'ina wangu dzokera kumba unochengeta vana vako wega mari yako unayo wakasevha une imwe yauchapiwa kupera kwemwedzi 1.5 wobva wasiya wobva warova pasi unotsvaga itachanga munin'ina itichanga munin'ina unozati akuda kukudza kuti hakuna chinhu chinonyadzisa chinonzi hasi inonyadzisa uri kunzwa hakuna hasi inonzi inonyadzisa if it means ukuenda kunotengesa matohwe pamusika kana pagedhe go and sell those toys andiona vamwe vakasimudzwa nematohwe uri kunzwa chero uchinzi kuenda unotengesa chii go and do it kana mari yako uya imbouya yakanyorwa kunzi wakascreena matoireti kana kuti wakazodai antoona inongoya ichingori mari inonaka ende kana une musoro wako pamari iyoyo unosimuka nayo uchinda antoona uchiinda nemari iyoyo wasvika kana wakaboteerera testimony yangu munini ndakakudza kuti ini nemurume wangu tichipinda muSouth Africa that was 2006 chipinda muSA munomu ndaiwachira vanhu uri kunzwa ndaiwachira vanhu kuwacha ndakawacha inini 50 boshe mbasa tichikuita 50 rand munin'ina uri kunzwa tikawacha andisi kuti handina mari ndati ndidzuse get me right ipapo andiona but ndikataura kuti taigara muchimba changa chisina kana floor chimba chekuti taisa kafomura gatokosa kungovata andikunzwa it was in a foreign land hamuna mapepa muchangosvika ndakati aise ndakaudza vanhu vanaka ndaifamba ndakabereka bhegi rembanje kumusana ndaimuka na 3 am ndoenda kwadzinohodwa ndobereka ndichifamba neperfume bhodhoro raipera ndichispray kuti vanhu vasanzochi munhu ndichifamba nezvitima zvazviya vasanzo munhu wembanje ndakadzibereka mubhachi kudai handisi kuti ndanoita zvembanje because unogona kusungwa andiona unogona kusungwa ini ndongoti wenyasha dzamwari dzakangondipukunyutsawo ipapo andiona
ndosvika ndodii ndotengesa kwandotengesa ndikaona kuti izvi zvine riski izvi ndikapinda mufodya muRG muNigerian musi wandakabatwa ndikaregererwa ndakabva ndachera chikomba futi nyaya yefodya iya andiwana ndikapinda mumasitye andiwana ndokunonzi kungwavha kuhasla munhu unongwavha uchinda uchihasla uchingwavha ukadaro uchinda upenyu unenge uchisumuka uchidaro amona. But Terry, we've got a situation at hand yevana andiri kunzwa kuti tine situation yevana iko zvino aino kuti uri kuti zim is not an option, but agara achida kuenda kuZimbabwe kuva because nyaya yevana yaga iri kutonetsa kuZimbabwe. Hati ndizvo zvawataura? Hello? Handiti wati wagara iwo uchida kutodzokera kuZimbabwe because kunyaya yevana iri kutonetsa kudhara handiti so imwe option iripo ndeyekuti zvakare kwakuBotswana haugoni kutsvaga stay out here and then wotora vana. Marents ekuBotswana anodhura. Kana muchiziva Botswana madhurira ainoita marents. Uri kuBotswana kupi kwacho? Gaps. Kugaps. Yeah. Saka ita zvokuinda kumba munin'ina. Ita zvokuinda kumba. Ya. Kumba ndokwanga ndiri kutoda kuita. Saka iwo zvoita chipa mabhosi ako notice nguva iripo zvakangonaka kurayira handitika kuti uningirire urayire upa uri kubva kuitira ramangwana kuti kupera kwemwedzi ndodi ndafunga kudzokera kumba kuti ati vako kana vakupa mari yavotsvaka munhu vakupa mari yako di wodzokera kuvana then nemari yako yaunayo unotanga uchibusiness pamari yakuti wakasevha paya paya munin'ina paya paya chidogara wabvisa mari yamai ava vari kuda mari yavo utongobvisa mari iyo udzosere ipapo. Ndozvandichatirebo ndandakaichinja kuita maUS sachingoti kana iri maUS aita sei aibatiki nokuchingozoti mari yakachengeteka. Alright. Saka unotongotora tumwe tumaiso yochinja kuita futi tumaranzi. I think it's about 50 US already. 50-60 US. Chichinja 50-60 US ubhadhira chikwere pedza nazvo uinde kumba zvakanaka. Hapana option inda kuvana kana nyaya yevana igara ichinetsa zvikuru kana paine chana chidiki ichi. Aiwa waitako munin'ina nekutipa vamwe kuti kune gurupu rinonzi King Blessers Agents Worldwide vanhu musapinde mugurupu iri muri kubirwa vanhu mari watotaridza kune vamwe vanga vachida kutopindawo izvozvi andiona vana katongodzwa zvekuti zvemablesa ngavabva vasiyana nazvo handiti waita hako nekuudza vamwe vanonzwa nenzeve dzekunzwa vanzwa handika vane nzeve dzekunzwa vanzwa vasinawo ndizvozvo asi waita hako munin'ina mwari wakuende all the best kana woenda kuZimbabwe unozotaurira kuti ndakuriloketa ndini uya ndakudzokera kuZimbabwe ndini uya kumboya nenyaya inonzi King Blessers Agents ndakuendawo kuZimbabwe kuita kuti patinozoyawo kuZimbabwe rimwe gore tinozokuonawo. Chokwadi maita basa sisimeli. Alright, iri right munin'ina. Right. Saka ndo munin'ina vedu eka ngatirege kugara tangojaja vanhu vasikana. Let's not judge people vedu we. Chero maona kuti pane zvinenge zvisiri kubatana kana kudi let's not judge people. Hatizivi zvakatakura vanhu. Mufunge vanhu vakatakura zvinhu zvinorema zvakasiyana siyana. Zvavanenge zvatisingazivi. Ngatirege kugara tajaja guys. Handitika hatina mbotinopa munhu mari pano tasingatombopi munhu mari because hana kuya achida kutsvaga mari auya achindoda kutaura nezvegurupu riri kubira vanhu mari saka kuti chizoti matatomubatsira so because tamupa mazano tikati tinokubatsira tenge chero tinomubatsira even nemazano pana patinogona hatiri kupi mari but tinokupa mazano chaiwo anogona kutokuvhurawo njere saka vedu ngative let's be sincere to one another ndokumbirawo vanhu zvanenge achitakura ka hatizivi zvakatotakura kuti zvakamira sei hatitozivi kuti chii chiri kuitika mukati mevanhu vachifamba kudai mawa situations amwe munhu akudzi chokwadi but situation yanenge achitove panguva inoka zvinenge zvakatodi zvakatongooma munhu handimaona saka tikadzidza kusajajana nekumhanya kuconcluda ka tinobatsirika hatimbopi munhu mari isi pano because hatinawo mari yacho isi hatina charity inonzi foundation wati charity foundation hatina saka tingaiwa nepi mari yekuti everyday ngatikondopire tipe munhu hatitori nawo animazvona but mazano iwayo toita tomubatsirawo mazano iwayo hanzi kana ari kuda 900 rands smelly ngauye kwandiri 900 rands hanzi ari kuda mari smelly kwandiri haana kutaura kuda mari kwandiri she never mentioned nyaya dzemari saka pana imboti ngapiwe mari ini asina mbotsa nyaya dzemari
Hapana, vanhu vari kuuya kwandiri vachitaura nyaya dzekuti mari vari kuziva mhinduro dzandiri kuvapa. Handisi kutomboya navo palive. Saka ndizozivi kuti ndaizoya naye palive achida mari here. Isu hatisi kupa, hakuna munhu ari kupiwa mari. Totori maproject ari pending. Ndizvozvo usataure zvisina musoro. Mari inopiwa panenge pasession inoonekwa. Izvozvi right now tine maproject ari pending. Handiti vana vaya at least vekuhopli kuya vakuenda kuchikoro. Handitika tichakandawo mapictures akapfekawo mauniform, zvese mauniform and everything zvese vave nazvo. Handiti vakatanga kuenda kuchikoro. Tichiri tine pending project yekuti chituckshop chachivhurwe. Saka mona kuti tingatoramba tichitora mamacases tine imwe ichiripo isati yapera. Asati avavhura chishopu chavo chiya kuti vawane kuzviraramisa kuti tibude mavari. Totora vamwe kuti uyai tikupei mari kana ndimwe guys name tichiwanepi. Hakuna kwainobuda. Koita mukomana uya watakaisa papending wokwa mutare uya. Musikana yacho achiri kubotswana akashalom. Saka isakati ndakadzaudza macho kuti amuna chamunotaura neni. Munozotaura neni kana Shalom auya. Kana Shalom asina kuuya ini musanditaure neni anything panyaya iyi. Only kana Shalom asvika panzvimbo sekurira kwatakaita pamadiaries kuti uyu ngaachibva kubotswana adzoke kuzongwavha ari paZimbabwe akapiwa accommodation akaofiwa zvese kubva kumubhedha akatengerwa everything. And hakuna chinoenda kwaari mubhedha kana haapiwi, hakuna chinhu chanopiwa kusvikira abva kubotswana adzokera kumba kugara nemukomana yana Taku. Totumira vanhu voenda kwamutare vononyatsa kuona kuti chokwadi here mwana uyu adzoka here zvechokwadi pamba paya vavepo here vainda here. Ndopo tochitangira kuti raiti vave mubhedha ngauchiuya vefiriji yanga ichiuya. Handika kana muchiperekedza musikana uyu kunohodha fishes aiita da unohodha chinda munomuperekedza hanimaona vosiya business ramira toza tabudawo mazviri. Handika Taku vagona kuzvimirira takuinda hatingopi munhu pano. Hanzi ndokumbira nhamba sisa ava vandipe basa SIS MELLY. Alright Faith uya kuWhatsApp kwangu ndokupa nhamba dzavo. Hanzi SIS MELLY kune mabasa amuka mundibate parudo vanhu 6. Wow Beverly kochingofona ka ungoudza vanhu fona panhamba dzadzo ndisandapinda palive yekupesira chifona Beverly upe ningikiri upe fona Beverly upe utaure ningikiri ndobva totoda vane mabasa tipe mabasa etipe vanhu vana rutsvaga mabasa Beverly mabasa hakuna ufunge kuna vanhu vari naBotswana vari kuAfrica kunoko zvakaoma. Fona Beverly fona pananzi kana chida mari ngauye kwandiri ndiani uyo ari kudai. Tatenda Nox. Alright Tatenda Nox ndokuconnecta naye bless you anyway. Muna zvinokuita munhu nelaki rake ina apo musikana yaramboya chiti uya kuapp fona paapp number iyo yaunayo munhu yaramboya achinoda mari musikana but pane munhu atoti regai ndimupene 100 yacho iyoyo adzokere kuvana. Handi muri kuona handisi anambokumbira mari mwana uyu isati nambodza nyaya dzemari panitamupa mazano ekuti dzokera kumba unodai ukadai paitawo munhu mucomment section angofila kuti gandimupe mumwe munhu anotovhurirwa makomborero ake neizvozvizvi patinge tichishora ipo paya mwari otuma mumwe munhu kungoti indapa unobatsira zvinhu zvake zvakutovhurika munhu zvakutoindika pataishora ipapo pakashoreka muzati mwari ndo panoda panozvidzwa panojajwa nevanhu panosekwa nevanhu ipapo panotukwa munhu ipapo mwari ndo pavanoda kusimudzira ipapo. Tatenda Molly Nox apindira atizvo ndinokupa ningikiri ndingauye kwandiri ndimupe 900 ningikiri yacho ranzi yacho iyoyo. Saka ndinoona zvinofadza I feel like kutomufonera kuti wabatsigwa ne900 mufunge tinzotano tikudi hanimaona igare yangotaurwa pano hameno ndimozviona sei ndofona here ndomuzoti kune munhu atoenda kupa 900 ranzi kuti ubhadhire chimbazo iwe kupera kwemwedzi chinda kumba hameno todi. Right pane vari kutsvaga basa hanzi wekubloemfontein hakuna here kwamunozwa kurudiwa munhu vanhu vakwa hanzi ndipei nhamba andiseli namupe here apa mupe Beverly nhamba ndikupe usazokangana kuisa kodi Beverly iri kuramba kunyora andiseli naipaika Beverly sivanda nhamba Beverly number iyi hanzi kuri kudiwa vanhu 6 kune kuri kudiwa vanhu vebasa 6 number ndaisa Beverly number ndaisa pacomment yako. Saka hanzi kune kuri kudiwa vanhu 6 regaitinzwe Beverly kuti ari kuti ndekupi kuri kudiwa vanhu 6 vane laki ravo vanotoenda animaona vane laki ravo vanotosvikopinda because I know haso struggle yaminayo yemabasa ndinoiziva inbox yangu inogara ichingoti SIS MELLY mabasa SIS MELLY basa
ngaitimudze musikana. Data anogona kusadaira. Mina ndimufonere futi ndimubhaze direct panamba yacho. Mina ndibhaze direct. Namba ndadzinyora pamusoro apo Faith. Kana ukaenda papage unodziona namba. Ukaenda papage unodziona namba dziri papage. Uya ku WhatsApp. Hello? Uya ku WhatsApp. Alright. Itema yanga itopera hasi chingofana ikuputswana ikukonasi. Hanzi natariro chidana ndikuda basa ndo vana toda wakaita semi munhu zvishandire kana tsvaga kungwavha tsvaga zvaunoita. Tsvaga zvaunoita paupenyu ita something. Hello? Hello? Yes caller. Tangoti ndangoti ndikufonere ndikudze kuti pane munhu pazoita blessa wemachokwadi. Kwete blessa wako kugroup rako rawanga waenda kunodirwa mari. But blessa wedu wemachokwadi hana ake mari yakawanda yekuti utenge business. Ari kungoda kungokupa mari yekuti ubhadhire chimbaso. Chawakatora. Alright, SIS MELLY. Saka blessa wedu ari munomu ndidedzere namba dzako abva angu ndangomusvitsa. Taura namba dzako +267 izvo. +267 74. Mira, +267 74 90 2051. 2051. Zita ndiye ndakangana kubvunza zita makuseni paya. Pamela. Alright. Saka Pamela tenda ako munhu wa bless wako ari mu comment section at least unonobhadhara chi. Aiwa mari anopiwa munhu acho ari kuti ndomupa mari ndinomutrust. I trust him. Munhu ari kuti anomupa mari ari ku UK uyu this lady tatenda aiwa ndinomuziva mari anomupa. Nhasi anotova tatuvigwa mari yake. Taura ako aripo akunzwe. Maita basa singaiti mwari akuropafadzei. Vablesse patapudzwa. Aiwa. Alright. No pakanaka. Chirega ndimuchamupa namba dzako okubata after this motaurirana. Usazodzima phone. Alright, sharp. Right. Max Sivanda, anyway, Max Sivanda. Kune vanhu ndotoziva kuti vamwe vanotoziva kuti vana ningi ava nditika ukaona nditaura pa live kudai so munhu ari kumupromisa mari ndinomuziva inini. Nditomuziva mari yake anotovata nhasi atove nayo atopiwa. Handiti imbomirai zvokuda kuvharidzira vamwe kana kujaja guys. Chimbomirai. Mari uyu anotora ndichakunjadzoka ndichikupai pano tatenda Molini Knox anotobhadhara. Anotopa apa vanhu vakawanda zvandoyaseza panapa dzimwe atitombomuteverera atitombomuteverera sitatenda anopledge panapa apledge panapa mari yakanto same time anoenda kunena treasurer kuti mari yangu iyi ondisendera ningikiri screenshot ushu animaona ushu regai nimupine mumuone ushu uyu chero zvikaita sechi rakati ndinobvisa 10,000 ndinotoitaura because haasi tsotsi. She's one of the honest people that I know pano padiaries. Gani mbotora ari kufoora ndingikiri Beth ndeipi yako Beth? Mushe kanjani? Ndasenda zvese ku-app yenyu saka tarisaine nyika yacho kuti I think 8 varikudiwa. Vanesigwa mavisa une information yakwana? Ndatokusenderai zvese. Alright, seka ndione. Thank you for being a sister. Thank you. Rega tipe vana vainde kutsvaka mabasa. Okay. Alright, sharp. Right, sega ndikuverengera information achitata pinda panyaya yekupesera izopo koloweda naurara. Right. Hi, if you have ladies like that, go and work in Baghdad or Lebanon as a cleaner or a supermarket attendant or a hotel cleaner or a house cleaner with good salary. Hotel cleaner salary is $300, free accommodation. The employer is to provide the visa and the tickets.
Okay, the employer is to provide the visa and ticket. When she gets visa and ticket, some will pay $500 or paying every month inside salary every time. When she gets visa and ticket, some will pay me. If you get visa, antika unozondibhadhara mari yangu every month. Unogochibhadhara mari yake kana waitigwa mari yevisa neticket unozobhadhara unozobhadharawo ngikiri unozobhadhara mari yake beki kumunhu mbijana ndozvakuda kutaura apa. What required is a passport page and full picture and passport photo and she will do to cater to edit the working form. Guys, papa and she will do to cater to edit the working form. Don't sign a contract working form. And are we send you the sample? Are we send you the sample? Are we send you the sample? Okay. Ndokuda kuti tinotumira ere masample handisi kuziva. Then pakabva patumigwa link yacho anditi hanzi need 8 workers. Parudiwa 8 workers. Okay, pane vamwe vakato apply veko vanopfeka zvinhu zvokuvhara kumeso ava nechichi pakatumirwa hoteli yacho mahotels acho anomaona patumirwa mahotels acho nepakatumirwa mauyu acho. Saka izvi ndezve kumiddle east izvi guys. Ani mazviona vanoda basa iroro handitika handiziviwo information yanangopiwa ini sekuti information asi ndoda kuti timbo takataona kuti timbo verify. I think let's verify first guys before satata posta nyaya ika vana vo apply voinda vonoitwa inonzi human trafficking sex what zvezvya hani maona. So regai tange tai verify. Let's verify this guys. Let's investigate and verify before. So information I'm going to withhold it. And timbo tanga ta verify tambo nyatsotaura nevana afafia tinzwe kuti zvakamira sei. And timaona tichivatora ma pictures vanhu vaya and timaona vacho and everything. But tichitama tikaita vakabvuma kuti ma video call capture ma pictures tichitaura navo tichinzwa and timaona then tozoposta. For now moyo wangu uri kuramba guys. Moyo wangu uri kuramba. Moyo wangu aramba kuti ningoposta kuma Arab ndo kune aripiko msikana yo kuti ndichaya nenyaya yangu yekuti ndiexpose vanhu veku Arab ivava kwakanga indisiwa ku Arab. Alright, Bev ari kufona rega itinzwe. Kuda kune vakaenda. Hello Bev. Hello SIS MELLY. Yes. Number dzacho ndichakusendera imimi mo verify me. Yes, let's I don't know why it's not sitting right with me. Let's verify first. Send the number. Titange tata investigations first before we post. Atizodita vana vachemenesu. Chirungu chacho chanetsa but rega ti verify first because tizochemiwa nesumangwana kuti takaona post simedi vakaposta tikaenda kupi tikatukuitwa zvema sex what izvi. Antiona. Alright. Rega ti verify. Okay. All right. So guys, musauye kuinbox wangu mchinibvunza tukaitipe ima details zebasa riya ndokuziva ima details munoda zvinhu. Ndokuziva munoda zvinhu. Unobva matamanya kuinbox kwaitipe hazvina basa tinoona taveko andikupi because mukanopinda busy koko isitinongorwadzwawo tiri kuno kuAfrica. Anomaona. Plus kana mukanzi makuito zvechihure tichacontribute mari pano tichiti dzokai kumba. Saka the best way musauye kuinbox wangu mchinibvunza nyaya dzokuti kwai ma details hakuna tichera ndikurelease. Detail ndicharelease chite kana chinge tadi tichatsvaga team iri panapa chandibatsira kuti tifone koko tichoite ma investigations toona kuti zviri legit here. Kana zviri legit then todi I remember story yakauya kwati andiziti ndiye here Linda kana taasi but akauya ari mom inbox mangu musikana yeye. Anomaona ari mom inbox mangu musikana yeye ari kutoda kuexpose zvinhu zvokuningikira ndofunga ndichaya nene Friday. Ndatokanga nyaya iyoyo dzombowanda kana ndatokanga nyaya yake ndigotsvaga ningikiri yake message yake. Andimaona. So guys ndichazokana nda verify ndichadzoka ndokuza kuti guys chi apply yenyu zvinhu zviri authentic zviri legit. Andika aiwa zvinenge zviri legit. Zvinenge zviri legit because neni sina shuwaka andika moinda yenyu anditika. So guys stay tuned for our live yedu yekupedzisira pano musaenda anditika. The guy ndiunze guest wedu wekupedzisira. I hope asata avata
then mira nditenge ndacheka sandakata live amuzvoni because kwave netime apa tadirambo dzinambonyanya kuenda time mira tione asati arara here. Alright. Asati. Hello. Esifimeti makadiu. Mushe kanjani? Ndizai chandokuziva isitereke but imi hamundizive manje. Mandiziva? Ndinokufollowa izviri serious. Oh, makadi zvenyu? Haya ndiri right yangu totenda nebasa ramuri kuita yekubatsira maZimbabweans adai kutambura mupfungeni. Ndinokuudza izvizvi. Shuwa mari akuropafadzei. Aiwa ndinogamuchira. Sure. Another thing is simedi. Komukandipere nhamba yawairikuta waiti vanorikuta UK wangava vanogona kuma healthcare workers. I'm a qualified healthcare aide. Manje makanonoka kai vanhu vakaapply zvakatopera. Okay. Makanonoka. Sorry. Makundizwa. Ndiri kunzwa ndikuti makanonoka vanhu vakaapply vakawandisa zvakatovharwa zvemaapplication. Because inini ndiri kuno kuCanada kanditori nangu mapepa angu yese saka ndachida kungotsvaka panga ndipo link here like that kuti ndogona kutaura kuti maprospect emabasa ekuku akamira sei. Manje iyi makanonoka iyi so even the muridzo agents angatoti ndichistopa kupa vanhu ningikiri nhamba. Okay. Ndozvandaenda kufona kuti ndachida hangu ndizwa kuti kana paine help yavanogona kupa vanhu kuti otherwise. I think zvehelp izvo motobata lawyer mobhadhariswa nalawyer okuitirai Andrew nyama yaroya. Akaita sei? Ndianda zve'immigration izvozvo lawyer weimmigration ndiyakauya neveagency iyo yayo. Saka kana muchida mobata iye munzwa kuti machances enyu imimi vanhu nyama muda toende kuUK yakamira sei. Namba yake yanyama yaro yacho munayo. Ndichazokupai kuinbox ndiri palive. Muri palive. Okay, alright. Alright. Okay, alright. Indonzokuzana mukoma mo boys ndiwanyaziva because ndakatojoina nenhingiriki dzenyu idzodzo. Makagona sterek. Nyaya makajoina Great Hope ka. Makagona, thank you for the support. Mukoma boys vanondiziva ndiri mama ndiri kuno hangu kuno kuCanada but ndiri kufunga kuti time dai ndikapota ndichida kuUK pamwe ndozopota dai ndozodai kumusha ndinge much closer and much nearer kumba than here in Canada. Munoziva kuCanada kureka asi kunotonzi kunobatika mari wani kuCanada. Karai ikoko. Kana wada kuenda ndine family iri kumusha. I've been here for some time my dear, so ndachimbofungidzira kuti pamwe munongoziva sefamily ndine vana vari kunopa ndikangoendawo inese individual samama ndechimbojoinidza unongoziva ndezvekukeyakeyaka zvinhu zvayo. Saka kumba kumakasiya vana nemurume? Ati? Makasiya vana nemurume kumba? Ndakasiya vana chete, I'm a widow my dear. Alright. Ko kuronga kuti vana vauye azviti? Mochinjani? Vana pavanosvika kuno kuimi modzokera kumba?
ini ndakarongera vana but munokuziva mari dzacho kunoko unokuziva nyaya dzevarongedzi kwenyika dzevarungu but you know what they are doing very well because wakazoona wakauya wakaenda kuchikoro vane ma-social workers variwo ma-healthcare aid but the thing which I did for myself was ndakauya ndikaenda kuchikoro ye-healthcare aid I can work anywhere in the world. My certificate is an international one. That's why I'm very, very positive. Ndikaenda ikukupa ndogona kunwana zvekundechikoti ndikashanda chandoenda kumushando unopedzisa ndine some building which is going on so ndo zvandada kuti ndikangopedzisa sooner or later then I can be kumusha wana wachishanda kuno. Right. Madiaries kana muri kuzivawo kuti tingabatsira mama vedu sei ndimama kuti vakwanise kumigrate from Canada to UK. Can I mean that information, please help us with the information. Mama, vane qualifications the international dzose dzakatokwana. Chavo chete vari kuda kuti vasondere kudhuze kunoku kuitira kuti kana vapedza kuvaka zvavari kuvaka vobva vadzokera havo kumba vonodya penjeni yavagere pamba vosiya vana vachishandawo vachivatumirawo chikafu vari kumba. Saka kana muri kuzivawo anditika kuti vanofamba sei inango zveinformation yakawanda deko kwasi handizi ndangona mumwe munhu anyora kuti John Kwari wanyora kuti ngavangomigrate handisingazivi kuti kumigrate kwacho zvinofamba sei hanimaona handizivi kuti zvinofamba sei saka mama vari kuziva kuti ndiri palife mama vari kuchiziva ndiri palife ndavaudza kuti ndiri palife vari kuchiziva saka mama zvamuchaita mondibata kuseri handiti kana ndapedza life so that ndobvunzawo vamwe vechikuruwo tonzwa kuti zvinofamba sei kuti mumigrate kwamurida kuita noti mama rikonyora kuti vanokwanisa migrate but kuti munomigrate sei ndo zvazvatoda kunzwa kuti munhu zvinofamba sei. Alright my dear. Ndinobatsira ini ndombomira natete Tilda ndomboendesa tumari kumusha ikoko kundi pande ndoona pane crisis kana ndangowanawo kandowana handisi kureva kuti I do a lot but I do a little bit. I really have this potential wekuti ndinobatsira since for the longest time I've been doing that. So I don't need kuti nditaure izvozvo because ndoda kubatsirwa but you know that's how I am. Asiwo mama futi padiaries asabamboti mambobatsira vamwe padiaries asi munongobatsira asi mama musadaro so asi tineso panapa tinomboyawo here nevana vanenge vaida kubatsirwa veduwe. Aiwa pane zvimwe zvinotondichemedza cry baby imwe nguva ndotodzikisa musodzi mukuru so as a result I find myself pamwe ndakungoguma but otherwise mufunge henyu zvinhu zvekumusha zvinondibata stere saka mimi ndokufolowa iwo zvinhu zvamuri ndakazofollowa nango maboys ikazombotaura nawo then I am in the right place now so anything I will just come to you my dear. I love you. Thank you so much. All right mama, thank you very much. Love you too. Okay, bye. Right. Kola nasachati. Right, saka guys, kola weda katimirira chirega ndikate ndidzoke. Ndongokata ndobva ndadzoka andika tisabatanidza nyaya idzi. Handiti timbonzwawo nyaya yababa vari kuZimbabwe. Handiti vari kufumugwawo nemukadzi wavo. Saka chirega ichidi ndikate